Teuma. Taura nini mwanangu? Tara tizwi. Wamone ro ndianu. Kwa ndianu wazi. Kwa ndiana. Vakamira vadiana. Kwa unwazera. Nwazi. Ndiuze zvibona ngona chwasiwa. Ndisibe kuti unwazera. Ndiana. Vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru. Tinokukwazisai hama dzinodikanwa kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tiri kusangana tiri munzvimbo yekwaseke kunonzi kwaVhera, tingati kunemisha mikuru. Rangu zita ndinonzi Thando Class Muera Soko, ndichifamba naChiyera. Makadii? Ngiyaphila njani Soko? Hayi mina ngiziphilele. Mina ngiphilanga kahle ngemva kokuzindaba lesizwe ngilokhe ngiphela amathe ngiyasola ukuthi ngiqalele ngaphi. Semfuna ukuthi ngizwe phela ukuthi kwinokwenzakalayo, kwinokwathatha indawo. Namhlanje siko kwaseke ngale kuboVhera. I think ingani ngama new reserve, so mangathi asoma plus civil but kusemakhaya. Inzvimbo inanasabhuku vanozvinzwisisa. So namhla indaba esiliphathele yona indaba yomntwana ongezwa kahle osegula ingqondo ngemva kokuncediswa ngumuntu owayesithi uyinyanga. So indaba yangikhona i-complicated kakhulu, kodwa bobani kwazi ukuthi indaba yomuntu owancediswa inyanga ngemva kwakhona okwayesegula ingqondo. So sizathi sizwe ukuthi uhamba njani. Nawu yathauya nayo nhasi hama dzinodikanwa inawu inosuyisa ichikamadza panguva imwe chete. Tingati tina mama vachema vane dambudziko ravasangana navo. Ndofunga munoziva kuti kazhinji kuenda pakamera zvinhu zvinorema, asi amai vasvika pakuti daidza kuti Drewmas Media ndane dambudziko rikuru. Hanzi pane mwana wavo akaenda kunobatsirwa, hatizoti ndisekuru, vari kunzi ndiye sekuru nekuti vaibatsira nezvemuchivano. Kubva pabatsirwa ipapo ane mhiko yaapiwa. Pakangotyora mhiko yoyo mwana nanhasi akurasika njere haasi kutombotaura. Saka ndozvatavinga kuti tinzwe kuti chi exactly chakaitika, imhiko yei aibatsirwa sei, sekuru vacho chii chavaibatsira mwana chinoita kuti shuwa mwana osvika pakurasika njere kusvika pakusataura. Ngikho lapho esibuya khona abantu abanye abemachechi begcina besithi isintu sethu simbi. Asikho ukuthi isintu sethu simbi, kodwa kulabantu abasigangayo besithi bayenza isintu. Yikho yini Soko kumbe sengena iganga nje? No, zvinorwadza Chiyera nekunetsa zvekare nekuti kana tichitarisa chivanhu azvizonzi n'anga kana kuti svikiro, zvinongonzi chivanhu pamwe chete, nekuti tikunzwa kuti munhu yanga achibatsirwa akurasika njere, zvekuti vanhu vanosvika pakuti chivanhu chakashata, chivanhu mishonga, nekuda kwevanhu vanenge vachishandisa mishonga zvisiri izvo, nekuti chivanhu kazhinji tingati ndiana chiremba vanobatsira nechivanhu mishonga yedu yatajaira, asi imwe nzira inenge yakuitwa ndio inozoita kuti vanhu vasvike pakusangana nematambudziko akadai. Tisingakupedzerei nguva, regai katikurukure nemhuri yacho tinzwe kuti chii chakaitika zvakafamba sei. Asi senguva dzose, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Toma. Kwasera. Kwasera to. Tom. Unzwa se. Unzwa se Tom. Ngabate sekuru. Sumuka ubate sekuru wako. Enda unobata sekuru. Sumuka mwanangu. Enda unobata sekuru. Sumuka. Sumuka to. Chisumuka. Sumuka mwanangu. Chisumuka zvo usandiyadziso. Chinde pana Theo. Sumuka Theo. Ndokuti ubatsirwe taura zvawakasangana nazvo, varida kuti vakubatsira.
Kubatsira. Makadi henyu muri yeZimbabwe. Ini ndiriwo munin'ina wa sisi wangu Teuma. Ini takati mwedzi wadarika muna February. Akanetsana nemurume wake abva ambodzoka kumba kwaseke kwaVhera. Saka akati adzoka kunoku akabva ati gendite sei genditsvage business rangu rekutengesa mazai. Saka akati achinohodha mazai ake ari munzira achifamba. Vasangana nemumwe murume aifamba nemuvakidzani watinogara naye. Muvakidzani watinogara naye. Vatomuti ndoda kutenga mazai. Vatenga zai. Achingoritenga akabva arimwa rakadaro riri mbishi. Pakapedza kurimwa ndo pakatanga kutomuprofita akati honzvo iwewe une mudzimu uri pauri uda kugadzirwa plafuti une zvikwambo zviri pauri saka unoda kubatsirwa neukasira. Ndokutanga kutofambidzana vachita sei vachiuya kumba. Saka vari munzira imomo uyu murume yakabva asvikawo pamasimendi paakasvika vachida kutenga masimendi. Saka kuno kuti kumba kwatinogara kuno tiri kuvaka sati apedza kuti sei kuvaka imba kune mamwe masimendi anga ari kumba kunoku kwatinogara. Saka iye akabva vati chipa masimendi amuda kutenga bvisai mamwe 2 mota sei motenga ari kumba kuitira kuti anozooma. Iye murume yabva ati alright. Pawatosiya pashopi achifamba mheno nhoroondo dzaitsanangurwa munzira vachita sei vari muroad kuti vauye kumba. Vasvika mumaraini zvikanzi iwo chiita sei chienda kunotora masimendi ayaya ari kumba kwenyu tuye tikupe mari. Ende woda kubatsirwa neukasira. Kubatsira ndokubatsira mahara. Ndinosibhadharisa hangu kubatsira but iwe ndakunzwira tsitsi dobatsirwa mahara. Ndokuta sei ndokutora masimendi kuya kwakaita abva aenda ikoko. Hanzi achisvika ikoko akabva atanga kunatiriswa mugati nekupfungaidziswa. Vapiwa mushonga wakapiwa zvikanzi mushonga watiri kupa kuti kugadzira mudzimu uri pauri uda kugadzirwa. Vapiwa mushonga wakapiwa zvikanzi mumwe wacho unonosvika unokusha mumba, mumwe wacho obika porridge womwa bhozi une jeko remudumbu. Jeko nifunga sazoti wanga wataurirana zvenyembereko here ipapa hangu andiziva ndindansipo. Indutaura zvaakazonitsanangurira. Zvikanzi unonobika porridge woita sei wodya. Iye abva ikoko atopedza zvangapedza zvikanzi pa 3 days unofanira kudzoka futi kuno kumangwana svika 3 days dzakwana irari zuva rekutanga rakazvitwera. Bauya nawo mushonga uya ndifunga musuwo yakaita zvakaudzwa. Abva adzoka mangwana abva adzokera futi. Abva asvika abva anatiriswa futi nekupfungaidziswa. Vanzi zvonizvo vapiwa futi umwe mushonga wakapiwa zvikanzi ndiwe kunoshandisa futi kumba. Iye ndopa akabva tariko akati ko zvamandiudza zvoti ndine mudzimu uri pandiroda kugadzira ko ndikafonera mama wangu ndoita sei ndovaudza kuti ndo zvamanditsanangurira. Hanzi iwe wabva wamuti zvonizvo aiwa mama wako savaudze. Mama wako tingatozovaudze kana iwe waita sei watatopedza 3 days idzi nenyo 3 zvinhu tofanira kuita pa 3 days. Pamwe tingatozoudza watopedza zvinhu zvatiri kukudza izvi. Hanzi iye ndopa akabva asumuka bati alright paasumuka nemushonga uyo. Asati asumuka ipapa akabva nzvo zvanzi mangwana dhere chi3 rauri kudzoka. Tinoda kukupa mushonga mafuta ekuzora. Asi kana wakumazora mafuta aya unomazora uchiunza maoko ako kuchidenga usingafari maziso. Kuti kana wakutengesa mazai ako atengwe singaite uite mari. Ndo day 2 raiudzwezvo. Endo saende kumurume wako svika wapedza 3 days. Iye hanzi ndabva nangoti alright pandasumuka. Saka musi wacho iwoyo wakasumuka anga atoboilisa mazai ake atopedza. Ndopa akabva uya kumba kwangu. Vatosvika. Vandatoona munhu ari kungonetsikana vandatoti kochi achingoti ndoda kutaura namama ndoda kutenga airtime ndoda kutaura namama. Ndobva ndagara naye pasi ndikati kweyo chiko zvokuti ndoda kutaura namama nhasi zvamboita seiko. Plafuti uchine mazai ako aya kunhasi hausi kunotengesa here. Ndokutanga unditsanangurira zvese mafambiro zvakaita. Saka chipedza unditsanangurira daro murume wangu anga ari painini. Vatoti maiguru makambozviona kupi zvinonzi mudzimu uda kugadzirwa mungori mega pasina kana hama yenyu inonzi zvonzvo ngaiuye kana mudzimu wacho chidozobuda hama dzenyu dziripo dzichinzwa makambozvionepi izvozvo. Plafuti mafuta mukuda kuzoraya hamanzi muchazoya muchipiwa dhere chi3 mangwana ndi ndo iye pakabva tangoti zvinhu zvacho zvandiri kutotiswa ndiona kuti ndoda kutokanganisa. Ipapa anga achiri kutokwanisa kutotsanangura achitori right. Zvikanzi ndisonzwiso zvinhu zvikumbofamba sei. Ndo musi wepatikabva tati imi regerei kuti sei kuenda kwamuri kuenda uko. Rasei chii mushonga uyu ndomba akatobuditsa mushonga wacho wangani angatoni mushonga wacho wangu watopiwa futi day 2 iroro. Akatoya nawo. Patondaza zvanzi mushonga uyu
patata iwe ndonorasa mushongo ichiusasa ushandise vana ava vatombonana unaka neyoti hapana munhu anokudza kuti une mudzimu uda kugadzirwa pauri munogadzirwa muri mega usinzisaudze vanhu neyoti yeba akatonza usatiudze vanhu vemuno munharaunda kuti chi uri kuenda unobatsirwa kunongoyewa zvakangowanda wanda zvokutoti kutobvunza vamwe vanhu vanotogara apa vakatoti taitomuona achienda but aitongoti ndoda unoruka chi musoro musikana weipapo aisatsanangura kuti akuita sei achingowandisa iye wacho ndopaakabva anorasa mushonga yawe vatoti saka ina njete sei handichaendeko ndakutoenda hangu chikumba kwangu vatenda kumba kwake kune murume wake manheru kuma12 vatanga kufona kuti ndiri kuzvimba kunhengo yake chango ndiri kuzvimba manheru ndo patikatangonetsikana kuti munhu anozvimba chirudzi ndo mangwana makusena acho tabva tatorara usiku iwoyo papamuka mangwana makusena ndifunga akasvika kumba kuma 6 dzekuseni kumba kwangu inini adzoka futi murume wake angaenda ubasa pandatomona achitofamba shoma asinganyatsogona kufamba pandatoti kochief kanzi ndakazvimba vandatotonera zvo ndakatokona kwakatozvimba vatogara sikaingoti nguva diki ongotanga unamata nguva diki ongotanga ungonamata nguva diki ongotanga ungonamata but zvanga asi zvisati zvasvika palevel yasvika but ongoona kuti munhu uyu pane something chikuitika vararaumba kwangu kuno kwanga kusatoda kudzoka akutoti aina ndichada anguita sei kuuya kudhuze neikoko handichada zvekukanganiswa nomataurira ingoita vatorara chikumba kwangu musiwo yakatorara vatofuma mangwana makuseni ndifunga mangwana acho yakafuma iri sandi vatatoenda kuchechi kwangu mama wangu so vatatoenda kuchechi vatatononamata kuchechi vatatodzoka kumba day 2 futi tavatatorara day 3 ndora akatomuka ndora akabva bosi anga kutogara umba kwangu ipapo achimirira mama tatatovaudza mama wachimirira kupiwa ofi chiye kubasa kuti vaite sei vauye kubva kwamutare mama wangu asipo saka kumirira kwanga kaita mama anga ari kumba kwangu ndopa akabva arara musi wechi3 ndopa akamuka manheru ndifunga kuma11 patango ndiri kutya kurara ndega pasi ndingonzwa mavoice evanhu munzeve mangu akawanda wanda ari kutaura vatatorara naye pambedha ndomuka mangwana makuseni akutanga kungovhiringika kuti utaure naye so anenge achonga ari kuvhunduka here handizoziye ndopazvikangotangira pakusvika mama vazouya pangotanga futi kungoenderera mberi achingodaro but izvozvo zvaiita ipapo zvazisati zvasvika palevel kuti raita sei razasvika izvi achingovhiringika kudya ipapo ainetsa kudya anga asingadye asingaiti sei achingonamata nguva diki achingonamata chiri mweya china ndisiye kurara asingarare papasvika kuya mukoma vangu inini pavatoti mama ini ndine kuchechi kwatinoenda kumasoyo ngatimbonobatsirwa ikoko vaenda kumasoyo kwakanobatsirwa vamboita nani kumasoyo ikoko akabatsirwa but ivo vakatotaura kuti mone nyakakanganiswa nenyaya kuti pane zvaari kuona pane zvinhu zvaakufanira kukudzai asi ari kurambidza kuti aite sei ataure timukunzwa ndotema wacho paakabva tanga kungodara abva atorimboita nani atoraiti papo madhezi anga atoraiti mazuva adarika ndifunga pane maweeks zvatanga kutomubvunza chototi pane zvinhu zvandaiona ndaitoona unge ndakafa ndakuwe udhi yangu ndega because this state tikataura naye ipapo angachitora kuti mamusi hama dzangu imi mudondikanganisa zvototanga kunongotiza totozomubata kana kumwe totozoshedzwa navanhu unzi mwana wenyari totozoita setonomutora kwangosiya dhora rakavhurika itiza ndopanga kutotsanangura choti zvinhu zvandaiona ndaiona zvangu ndega ndofunga ndopavakabva vazodzokere here ikoko kuti mwana makamita sei ndimama manje pavanodzokera ikoko nagogo angatotanga futi ipapo apa vangu ndandasisipa apa wataura kuti akazotanga kuti ari kunzwa mavhoisi aitsanangura here kuti mavhoisi aiti chii ipapa aita kuti akada kutaura kuti ukamubvunza kuti chii chiri kuitika uri kunzwei aita akada kutaura kuti inini ndiri kunzwa chaka obva anyarara haazotauri waramba uchimubvunza haatozotauri nguva diki obva amboti inini ndiri kunzwa zvakati anongogumira ipapo obva anyarara haachataura kusvika izvezvi haachatotauri izvezvi wataura zvekare kuti hanzi aienda kunobatsirwa
Paibatsirwa akataura here kuti ava mai vanonzi mukadzi wen'anga vanga varipo here kana kuti vanga vari tu chete nasekuru? Painobatsirwa ikoko iye aitaura kuti zvonizvo vanga varipo mai vachitonditi shingirira upedze zvinhu zvauri kuudzwa izvi, shingirira uzvipedze. Mai vacho vanga vatoripo. Asi akatsanangura kuti mishonga yaipiwa ndezvikwambo nemudzimu. Mumwe akatsanangura kuti ndeye hapana mimwe mishonga yakabatiswa here isiri yekunzi kugadziriswa chivanhu kana kuti mudzimu kana kuti kubvisa zvikwambo. Ainipa pangu handizozive nekuti pakazosira pacho ranga raday 2 akunzi day 3 ndora tichakupa mafuta ekuzora kuti utengese mazaya ako uite mari. Saka kusazoziva kuti pane umwe mushonga waakazopiwa futi here, but mushonga waipiwa sematsanangura aita kuti ndewe kunzi ndikushe nekunatirisa ndiri kumba nekubika mporiji ndichidya. Pakatsanangura kuti akanzi asarare nemurume, vakamudza here kuti akarara nemurume chinoitika? Izvozvo anotsanangura akangoti hanzi zvinhu zvatiri akangoti hanzi ndakaudzwa kunzi hanzi svika pa3 days zvinhu zvatiri kuita zvisanosangane nemurume. Ndozvo ndo matsanangura akangoita. Anozondudzwa kuti chikonzero nei hanzi zvozvo usaende chii kumurume wako ana kutsanangura. Ko ivo vakatsanangura here kuti sei vakati asaudze kana weukama kana vabereki? Ipapa handizoziva nenyaya kuti iye munhu akanditsanangurira ndiye mushure mekunge auya nemushonga wacho ari kumba. Zvese zvozvo hana kutsanangura kuti ndakazonzi ndisataure nemumake kuti pangoda kuti ainzi vanozokurambidza here kuti vanozokanganisa kuti upedze mazuva atakakutaurira. Saka iwo tingatozova kana tapedza 3 days idzi mhiko dzedu dzatakuudza idzi. Makazodzokera ikoko imi manga muripo here pavakazodzokera kuna mama kunovhunza kuti makaita sei mwana wangu? Aiwa, pavakadzokera ini ndandisipo. Vakatanga vaenda pekutanga vakatanga vaenda vari 2 iye namama. Iye musi wacho wanga aitotonga ari nani, but aingoratidza kuti ane fiye yekungodya. Ndo mama pavakabva vanobvunza kuti chii chamakaita sei chamakaita mwana, but sekuru avanga vasipo papa namai vepamba ipapo. Asati atanga kunyanya kuvhiringika pana here kana dzimwe hope dzairota dzaimbokuudzai? Hapana, ipapa itoita kuti hanzi handipana kana chandiri kurota, handisi kana kumborota, ndo matauriro aita. Saka pari zvino zvizvezvi zvaari mukuti haachataure, zvamukureva kuti haachataure chii, kana chida mvura kana nenzara asi kutombotaura kana kuita any sign here? Asi kana kutombotaura zvenzara tinongoita kutongobika totongomuti otongodya, but kutotaura ndoda mvura ndoda chii asi kana kumbotaura. Ukangomusiya akangogara paanenge angogara ndipapo. Kana akuda kunzoita weti unotoona kungotamisa makumbo, but unotozomusumudza kuti angotozviitira achifamba. Izvezvi ndozvaari kuita. But kutaura asi kutaura. Kunzwa ari kunzwa here kana muchizomuti ochikafu ari kunzwa here? Kunzwa anoratidza kuti ari kunzwa because ukatoshedza zita rake anotokutarisa. Anotoratidza kuti ari kunzwa. Ukatoshedza zita rake anotokutarisa, but ukamuudza kuti ita chakati kuita asi kuita. Mataura kuti anozoerekana futi abuda mumba. Pano kana arara anoita zvekuvhumuka here manheru kana kuti anongomuka chinyararira achinanga kudhowa achienda? Izvozvi ndo zvaimboita, but for now izvozvo haachatoita. Akungoti paungomusiya ndipapo izvezvi. Kudhara idaro paakatanga kuvhiringika aisatorara. Aingorara achingofamba zvongoti kumuka ngotanga ngofamba hagare pasi. Ukatomugarisa pasi unotomugarisa zvechisimba zviya uchingomusiya anosumuka otanga kufamba zvoti anogonongweri kana angotiza futi. Kana ari mumba ari mukati mumba anenge achingofamba akabuda panze kuti sekuti tambotige timbobudisa mborowa nemhepo anobva atiza oenda. Titochidzoka zvekare kune murume wenyu, ndanzwa muchitsanangura kuti paakabva kurara nemurume ndo paakatanga kuzvimba nengo yake. Ko murume iye ari sei, pane here zvaakasangana nazvo? Murume hapana. Dzimweni dzenguva anogona kunge achinyara, ari kumboshanya here kuti aone mudzimai wake? Murume wacho hauya, anenge achingotira ndiri kubasa. Asi ari kuziva
kuti mudzimai vane dambudziko rakadai? Kumutsanangurira tikamutsanangurira paangotero ndikaona mukana ndinouya izvo zvindiri kubasa. Vane nguva yakareba sei varoorana? Vane 4 years. Asi changa chachingonetsa pavari nhau yembereko. Mwana wangu asati vanaye. Iye paakangotsanangura zvakasangana nazvo kuti achingotsanangura matsanangurira akasangana nawo, bva ipapo paakangotaura ipapo ndo paakabva atotanga kusataura, ndo paakatanga kuvhiringika pfungwa. Mushure mekunge ataura zvinhu zvaakataura kuti ndakasangana nemurume akazondipa mushonga akazondidai so, bva ipapo ndo paakabva angotanga kungovhiringika pfungwa. Makadii henyu muri yeZimbabwe? Ndinoitwa Jane Watungwa. Ndine mwana wangu anonzi Theuma Watungwa, Theuma Watungwa. Mwana wangu akasangana inini ndandiri kushandira ndiri kubasa ndiri kwaMutare. Saka ndakasiya mwana wangu akasiri pana anga achigara kumurume wake, saka akazinga adzoka kupamba. Anga ari kumurume wake. Asi panguva yacho akasangana nedambudziko anga ati mama ndadzoka ndiri kumba. Kuburikidza nekusagarika zvakanaka uko, kuburikidza nekusagara zvakanaka era papinena wekusagara zvakanaka kumba kwake. Saka iye akati hanzi iye akazongofunga kuti zvandiri pamba pamama rikedzai ndingotenga masai angu ndibhoilise ndimbotengesa. Saka anga ari kubva kunotenga masai ake akaisa mubhaketi masai ake. Ndobva asangana neumwe murume, asi murume uyu anga aine mukadzi muvakidzani, vamwe mai vanonzi Maitindi vanogara apa. Saka achifamba kudaro murume uyu anzi akangotanga kumuti, akamubvunza akati ndoda masai. Uyu ndivati masai haana kubhoiliwa mampisha, anzi ndoda masai. Masai ako emari ndobva ataura price $6 ataura price yake. Ndobva azoti chinipowo ndikudawo zai, abva ataiwa zai akutotora kuda kutora 1. Zvikanzi zai masai mampisha, zvikanzi aiwa ndinoada akadaro. Ndobva atora anzi zai 1. Ndobva amuti saka zai 1 racho imari yakati 150 bond. Hanzi ndokubva murume uyu atitomuziva, ndo ndiye aifambidzana nemukadzi iye wandikutaura watinogarisana naye pachimana. Ndobva murume ndiye kuzobvunza mukadzi uyu achiti one mari, hanzi murume akati ndine 100 bond. Saka uyu akabva ati 100 bond haikwani. Ndobva atanga kufamba kuenda kubva pavari. Asi saka pakangoti wamwe murume anga ari munoti vanga ari kutofamba vachiuya kuno panzira yepaBMP. Saka pane shop iri opposite BMP inotengesa masimende. Asi saka mumwe pakati hanzi mukomana murume anga ari ipapo akabva muti iwe unoruza makomborero. Asi saka uyu akabva ati rekedzai ndidzoke ndivape zvangu zai racho ne100 bond. Saka ndokubva avapa zai riya ne100 bond. Hanzi murume akabva angodi ndobva amwa zai riya. Ndobva atanga kumuprofita uyu kumuudza zvakamuudza kuti iwo mukadzi wanzi unoshandiswa nechikwambo, une mudzimu, hameno zvimwe zvaakaudzwa zvekuti hameno nezvimwe zvaakamutsanangurira. Then uyu varikuhanzi vaiva mukadzi uyu nemurume wakabva wamira pasimende wakubvunza maprice. Ndomadzivira ndikati hanzi abvunza maprice uyu mwana wangu ndokuti indinechi pamasimende amuda kuti asi muda kutenga simende hanzi ndozvaakati hanzi pamasimende zamuri kutenga ndine dzimwe 2, ndine dzimwe 2 dziri kumba, saka dzinodaro dzinogona kuzooma. Saka imimi mukatenga simende dzenyu mongoita -2, imimi mosizotora idzodzo mosizotora dzangu idzodzo nemaprice acho naro. Hanzi saka vari kufamba kudaro murume akabva mwana wangu iwe mwana iwe ndakunzwira tsitsi, hanzi achimupatsana ngudzo. Saka hanzi kutanga akatanga mupatsana ngudzo achinda kunzwira tsitsi paupenyu hwako. Saka ndoda kuti ndikubatsira sinda kubatsira mahara. Zvamatambudziko ako ese matambudziko ako awinawo. Saka hanzi vachifamba manje uyu nokuti pane mukadzi wekusiva. Uyu ndofunga akangoti kuti pana mai wekusiva here. Hanzi achifamba achiuya kunoko. Akuti achidzoka kunokumba nokuti pamba pacho ndipadhusa. Akuti achitena kudai nebhaketi rake nekabhaketi kake masai. Ndipo wakabva watomuti ubva wauya nesimende dzacho. Then uyu ndobva hanzi akati handigoni kudzitakura. Vaya ndokutuma nebhara kwakutakura masimende mumba kwakuendesa. Uyu ndobva atonzi iwo pawatoya chitoya tiri kubatsira izvo nekukasira kuti muita zvechimbi. Ndokuchitanga kumupititisa magata hameno zvavaimita, kumupa mishonga kuti ndaunomwaya mumba, imwe achigeza, imwe bika muporija, akaitwa zvakawanda.
ameno zvaanga achitwa zvakawanda wanda izvozvo. Then nekuiswa mugati, hanzi akaiswa mugati. Then iye akazoti day 2 hanzi akatonzi unofanira kutozviita zve3 days. Hanzi day 2 uye akabva abvunza kuti saka nini zvamakundiita izvi handizvinzwisisa, hanzi aitodedera kutaura kwaita. Hanzi akati inini zvamakuita izvi handizozvinzwisisi, kundiudze mama. Hanzi akati aiwa usaudze mama, izvi zvatiri kuita izvi tanga watopedza kosi. Mama vanozongozvisiya zvikanzi mama vari kuuya musi weTuesday yatotaura nesu zvikanzi aiwa mama vanozongouya zvatopera iwe pedza zvauri kuita izvazvi nini kuti udza mama tanga watopedza kosi. Saka uye akabva aitwa zvaanga achitwa izvozvo adzoka day 2 ndokuenda. Day 2 manje abva atobva kwepo nepa second process. Saka uye akabva kuti pane zvatiri kuita izvo sanorara nemurume uyu manje ndokuchita ndopo sanorara nemurume uyu munin'ina chari kunonyatotsanangura futi zvese anogona kudzokororo matsananguro rake ini ndotaura pamanzwi randasingosvita zvikanziwo sazonorare nemurume. Saka uyu manje akabva aita sei andizondifonera manje akuchitya manje kuti zvandiri kuita izvi. Saka akanga atopwa nemwe mushonga wekumwaya munomu. Saka hanzi chaitomutasa kuti amwaye munomu inawe kuti pane mwana wedu mukomana Simba mwana wandikasiyawo kuti mwana wanogarawo pano aisara ari pano pamba mwana wangu ari Simba ari pano. Saka ndiye waitozosesa kuti chi pakumwaya anoti chi akazofunga aitoti ndakatozokundikana kuti nditomwaya mushonga yacho. Saka uyu ndopa akachizondifonera manje akuti mama uyai kuno pane zviri kuitika zvansiri kudi zvasikunzwisisa pana muti chi taura tinzwi. Ndobva azochitsanangura nyaya yake kuti kana mufoni mangu ndakazvirekodha ndikazvistress ndogona kusvana ndatitsanangura kanyaya yako achitanga rukakamari kutya ndikatitsanangura nditori pari free ndiri ndega ndakasununguka pandiri ndakasununguka. Ndopa akanditsanangura zvazviya ndasikutsanangura kwandiri kuita. Ndopa ndatomuti aiwe ungaitiswe zvinhu zvokudaro zvongosangana nemunhu wachona ndiani wakasangana naye pataura taiva papa ina mai vanonzi maitindo papapa. But mai vakashayikirwa nemurume wavo asi izvozvizvi vakugara nemurume amenozongonzwa asi pandakazombotodzokera ndakangonzwa vakudeza kuti dhedha handizivi but munhu wandikazongoonawo izvezvi pamashure pese apa munhu anga asipo. Uyu ndatomuchirasa itotora mishonga yako unoisa panze wototsvaga chekutsikirira paunotsikirira panze nezvidhina. Ini ndinouya ndoda kundozviona izvozvo ndoona kuti zvizvo zvavakuitisa izvozvo sewaitiswa zvinhu izvozvo zvakatoshata zvakashata zvinhu zvauri kuitiswa izvozvo. Saka uyu aita day 2 akaenda kumurume wake akaenda kune munin'ina wake uyu akutya pakutaura kwandandaita naye pafoni ndokuchienda kumunin'ina ndokuchinoratidza bamunini nene munin'ina una mishonga yandandapuwa achitsanangura zvaakatsanangura semafambiro akaita ava ndobva vachiti maiwe zvinhu zvako izvi zvimwe zvimapicha zvemishonga zvazvakazosendwa nawo asi zvimwe zvacho vakazozvirasa vaikwa kuti maiwe maiguru komaita sei matokanganiswa zvinhu zvamatoitiswa izvo hazviiti. Uyu nekuchitya manje ava uyu haana kuzotedzera zvinoita kuti tsikirira mushonga abva vanoflash akakura samuteleti vazochi uyu akuchiti kwakurinda kumazuva rudoka mukanwa mamakundonama makunama ndakutadza kutaura po mvura rurimi ndisiro mvura ndomatsanangurira andiri kukwanisa kuti ndiite. Mwana akabva atotanga kutovhiringika. Saka inini pandakatozongodzokawo ndakaona mwana vakandigashira ndamuona mwana ndakabva ndatongofunga kuti regedzai nditoenda kupi nedambudziko rakasangana naro ndakabva ndatoenda kuwanin'ina wangu Mbare achivhiringika njere kudaro ndakabva ndangoenda kuwanin'ina wangu. Ndaenda kwanin'ina takabva tambotanga kufundira mwana kumubatsirisa mwana mukubatsirwa kwanga achita bati ndichibva kunoku ndaichitofunda ndaitoda unoona wanin'ina kuti ndititorane nehama ndifonera hama dzese nditi mwana akasangana nedambudziko tiende pane munhu yeye kuti akaite mwana saka pandakangoenda wanin'ina wangu kuti aiwe singatidii ngatimbobatsirisai mwana. Saka mukubatsirisa mwana inini kumashure ikoko ndakamhenge ndatomboti ndaenda nditi kumashure kwacho ndandatombopasvika ipapa ndichibvunza kuti makazvifambisa sei pandakazokundikana kutopedza kutaura nawo nekubatikana bho ndikatanga ndataura nemukadzi semuntu kuti mai ndiwo munhu wandaiziva kuti kochurudzi chiri kuitika pamwana tasai mwana wangu kutomona dai chisiri right chii chamakamupa pachanga mutazvikanzi akapshinza Mhiko akatoudzwa kuti 3 days kati zviri zvizvo zvamuchitisa mwana zvamusina kuti ndindiziye plus mwana makatomutaura kuti nasa ndudzi
amuso matondikangasira mwana plus imimi makatora masimenti angu ini ndochida kuti ndite basa rangu ini ndatatotoya chiti ndiri kugadzisa pandinogadzisa chishandisa simenti zangu apa ini mandikangasira ndo pakabva tachimira imuone sekuru iyi murume wacho saka ini pandikabva tapinda ndachitarisana nasekuru wacho napo wakandiona wakangoti aya ndochi mashura saka ini ndakabva ndangobatikana zvekuti ndakatoona kuti handichakwanisi kutaura handisi kwakabva kwanaya mvura isingaiti nemhepo isingaiti panguva yacho iyoyo but tasikatotarisiri kuti kuchanaya ndo pandikatoone kubatikana ndikabva ndatongozoerekana ndikazongoona ndaakuno nemwana wangu ndakatozongofamba ndakazongoerekana ndaakuna zive ndakatozongoinga ndaakunoko handinazokwanisa kuti nditaure nasekuru wacho nemurume wacho sekuru wacho iwawo. Asi sekuru wacho ndisekuru zvekuti akura o munhu anobatsira vanhu? Munhu ari kuita zvechivanhu hameno zvechivanhu zvavanoko ari kuita ipapo. Mwana wenyu ane makore mangani? 22 asati asvika 23 asati asvitsa anosvitsa muna August ane 22 years. Apa tinoziva kuti kana munhu uye muchimuziva zvinoreva kuti anogona ndoti kurivhesa kugadzirisa since ndiye anoziva mhiko dzacho, which means anoziva kuti kana kwakakanganisika apa tinogona kugadzira apa. After that hamuna kuzodzokera here kumba kwacho kuti mumubvunze kuti ndanga ndabatikana ende mvura yanaya, saka toita sei nemwana uyu? Takazodzokera kechi2 asi kudzokera kwatikaita kechi2 ndipo pakauyawo mai mama vangu inini vakandibereka. Vauya vakati vachiona kukanganisika kwakakaita mwana vakabva vati handei ndinoda kupaona ndinoona munhu wacho. Saka patikaenda isusu namai ndo vakabva vati izvi zvinhu izvi ndinozvipedza ndozvigadzirisa chiti vapise zvaakaita mwana zvikanzi ini ndinozvigadzirisa. Saka iye pakugadzirisa akaita zvaakaita zvekumuita chimuputisa fodya achiita zvaanga achiita. Saka pakumugadzirisa kwaanga achiita mwana ane zvaakatoita zvekunoti akabva azobvunza kuti mune mari here kuti kati hatina, akazotenga huku akashandisa huku akamugezesa akashandisa mutsvairo asi anga ine skin tight yake ikatosara ipapo. Saka inini ndakatenge ndikutorwadziwa nezvinhu zvacho zvakuita process akamupa futi mushonga yeporiji neyekupwititidza achiti zvinoita. Saka patikazoya kunoko zvimwe zvachona akazochienda munoita muri kumba pandiri kuzoya ndichititiite zveporiji yacho ndo pandandina mama takarara usiku hwese tinawo. Uyu mwana haana kana kutomborara akatongorara akagara zvakatoita wesi ndikutoona kuti mwana zvikutoita wesi kutoti pakatozomuka mwana anga akutongozvitira weti achatogonekana kudii. Saka ipapo akaitwa zvakaita izvozvo kuti aiputwa mufodya munhu akanga akutotanga futi kumuvhiringidza. Ndine zvandingasingatonzwisi zvokuti anga akutotanga kumuvhiringidza futi kumuvhunza kumuvhiringidza. Ndakatozoona kuti kuti pishinura kwacho kwaari kuita hazvina tsarukano nokuti anga akutoita achibudisa bakata unga ari kutomutyichidzira futi. Saka inini pane vamwe vakazotouyawo nokuti ndandatombodedzera vamwe vanhu vemureni kuti mutibatsire kuti ndi mwana wangu abatsirwe, but vamwe vacho vanga vachiti tinotya, vamwe vacho vanga vachiti zvinokuita sekuzeza. Saka pana vamwe vakomana vanga vachifanira kuti vazondibatsira kuti tipindewo muti batsirane kuti tione kuti zvava kuita ndizvo chaizvo here. Vakazokunikana kunge varipo. Mai vangu vakanga kuti nguva yapera nokuti vanga vabva vachida kuzofamba kuti vadzokere netsoka. Saka zvaakaitwa izvozvo zvakatosenge zviri kutoita wesi kumwana vanga vacho vari kupishinura. Ndichikudzosai kumashure, mwana wenyu asati akavhiringidzwa akambonobatsirwa here kuchivanhu? Bva muupenyu hwake haana mbobvira akabatsirwa kuchivanhu. Saka kanga kari kekutanga? Kekutanga. Ko kune dzimwe nzvimbo tingati kumachechi kumaprofita vaimbofamba here? Iye pachake iye aenda zvekuti kubatsirwa kwemasuweni kune kuenda kumugodhi kwaanga akaroorwa anga achipinda chechemugodhi ndokwandaiona achiti anonobatsirwa. Inini chigara nawo saienda kuchechi zvekuti ndoenda kupinda kuzi. Asati abatsirwa anditi matsanangura kuti pane zvakanzi ari kuda kubatsirwa zvamakanzi imimi zvakanzi iye asakuudzei chii chaida kubatsirwa ikoko?
pakazowana simba rekutomboenda navo vanhu vaasingazivi. Ameno paneyo pane zvavakamutsanangurira. Pane zvavakamutsanangurira izvozvo zvinhu zvitatu izvo kuti ane mudzimiri neplasi handizivi kuti zvembereko here zvechipapa handisivi zvavanga vachimubatsira. Pari zvino asati ane mwana kubva parorwa. Angasati ane mwana. Zvichireva kuti rinogona kunge riri dambudziko raita kuti iye semwana ade kuteerera munhu uyo akazomubatsira. Zvimwe zvezvinhu ndinotoona kuti zvimwe zvezvinhu izvozvo zvaanga achitonamatira nezvazvo zvaanga achitoshuvira muupenyu hwake. Pakazvimba pacho mukureva kuti aibva kusangana nemurume abva tozvimba kana kuti zvakazomuka azvimba kana zvakazoitika mangwana achora rimwe zuva. Zvakatoitika ipapo usiku wacho iwo atorara nemurume wake ndopaakabva angozvimba ipapo. Iye pakazvimba kuzotanga kuvhiringika njere zvakatanga nguva yakareba sei after arara nemurume azvimba kuvhiringika njere kwakazotanga rini? Munhu wacho ndiye anonyatsokutotaura kuvhiringika njere. Ava pandaitotaura nawo pafonika vaitotaura ndichivhunza inini kuti kuri sei ikoko kuno tisati ndauya nokuti ndakabva ndatongoti kuswera mangwana racho ndakabva ndangouya pazvaitika izvozvo. Vakanga vachitontaura kuti pfungwa dzakasisirira iti. Toziva kuti nyaya dzakadai dzikaitika nemunhu wamunogarisana munharaunda okuvhileji munoenda kuna sabhuku, makaenda here kunoripotera munhu akadai? Cause tinoziva kuti chivanhu hachina kutanga nezuro onhasi, chivanhu chakabva kare, ende toziva kuti munhu kana kaita zvokuti tinogona kuti uroi but tisina kumunanga munhu wacho. Muna kumboenda kune vanoziva chivanhu chedu sevanhu vatema kuti muvazivise kuti ndimi varidzi venharaunda, saka kana zvadai tinomuita sei, tinomuitei munhu akadaro? Inini pakudaro ndakaendawo kuna sabhuku ndikanotsanangura nyaya yangu. Vakatonditi chitoenda kuna chifu. Ini ndobva ndazoenda kuna chifu ndobva ndanotsanangurawo nyaya yangu. Kuna chifu akati chimakadaidzwa here kuti muye nemunhu wacho zvakafamba sei? Takatongoenda tiri tega nemwana wenu kuti tatatonzirifewa nasabhuku akangoti handichakunyorere tsamba asi chimi endai kuna chifu. Saka ndanosvika ikoko chifu akanonditambira sindakangonzwa kuti ndiende nemari yandandinayo. Ndakangonzi ndiende kuna chifu ndakabatawo tendula sichingonotaurawo nyaya yangu. Saka ndakangonoitawo saizvozvo. Ndobva chifu vapindura vakataura zvavakataurawo kuti zvinoda kuti zvitariswe kuti zviri kubva vakati nhau iyi inoda futi kuenda kupolisi kuti mwana munhu yanoko anogona kunge akatokangasa futi mwana neimwe nzira. Nezvikare nezvozvo zvakaitika izvozvo mufambawo muchibatsira kuti mufambe mukubatsirwa muchiwana kana mapostoro nene kuti zvibatsirike. Mapurisa handina kuzoenda mapurisa handina kuzoenda, handisati ndaenda. Asi kuti nhau yekuri kuti ndichakangobatikana nedambudziko wangu wangu asati wauya ndandiringori inini nepandakatozoenda unobatsirwa nevamwe vechechi vakatongozoya pandandikagara pachibatsirwa mwana. Zvichireva kuti masvika kuna chief akakudzai kuti anofanira kuenda kupolisi, hana kuti kukudaidzai kudare o hana kudaidza munhu wacho, hana kukubatsira kuti munhu wacho abate aende kupolisi? Aiwa, havana. Rubatsiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe ndezvakaita sei? Inini rubatsiro rwandachitoda kumhuri yeZimbabwe nderekutokumbirawo kutochemera kuti mwana wangu aite zvakanaka. Kuno anogona kubatsira zvese izvo zvemuspiriti izvozvo nezvozvo ndoda kuti mwana wangu abatsirwe pakusunungurwa padambudziko raasangana naro iroro. Nokuti iye dzimwe nguva ainge achimboita kusvika nguva yekuti anenge achibuda masiriri nekungorara achifamba kutora kuvhiringika njere ikoko mwana wangu kutoona kuti mwana wangu akakanganiswa. Saka abatsirwe padambudziko iroro. Ndozvandiri kuchema mhuri yeZimbabwe kuti vaone kusviti zvisukike mwana wangu achene, mwana wangu adzoke kuva mwana wangu zvaanga ari kare. Tisati tauya kunze kwekudzokera kune muridzi nyakukanganisa mwana, manga makambofamba here kune vamwe kuti mumboedza kubatsirwa? Ndakambofamba
asi kwese kana nchitofamba kwese ndakafamba asi kana nchitofamba kwese wangu achingoti muridzi ngaadzokerai vangu vachiti zvinhu izvi zvakaitwa zvemhiko munhu anofana kuti agadzirise zvinhu zvake vamwe vanoti zvinozodai zvikadzikama zvinozodai zvinogona kuzotangazve saka ndikutokumbirawo kutobatsirwa kuti zvingobva zvapera zvacho semwana. Imimi nemuridzi nasekuru ava munaunge machinja namashoko tinoziva kuti hazvina kuitika nenzira yakanaka munaunge mambonetsana here? Ina handina pandakaenda ipapa handina mashoko andikataura yandikati ndakanesana nawo asi kuti ndakanotsanangura nemudzimai nemukadzi wandoziva ndiwo andikakwanisa kungotsanangura naye pamusoro pekuti maita seiwo mwana wangu iye muiti wacho murume uyu handina shoko randikazokwanisa kutaura ndakazongotenge ndatobatikana ndikabvapo. Mule Zimbabwe ngetemba lapha libonile sikhuluma lefamily yangu khona umama kanye lomnawa wesigulane lesekade sisilandile kade sifonela ukuthi sibuye sizobona ukuthi kwenzakalani. Ngithemba libonile ukuthi kwathatha indawo libonile ukuthi kasakwanisi ukukhuluma singathi abakhathesi bathi ustikile like ugala into ayikwanisayo ukuthi ayenze so into esizwe sibuhlungu sathi hayi njenge Drewmas media siyela izinto endleleni manini siyefika kokukhulu kosekuru okwenyanga leyo kuthiwa yeya incedisa ifuna kulapha yancedisa uyisigulane lesi ukuthi size sifike lapha esikhona siye kuzwa yena usekuru ukuthi uthini yena ukukhulu ukuthi uthini ngendaba le. Amadzinodiwa ndofunga patasvika ipapo ndofunga manzwa zvanga zvitaurwa nana mai nemuning'ina ndofunga manzwa mungaregerera mama nekuti zvakanyanya vari kubatikana nekuti vakatotifonera vachichema havasi kunyatsonzwisisa kuti ndizvo here zvaitika kana kuti chii saka isusu regai timboedza kunokurukura kane n'anga yacho tingati mubatsiri wacho tinzwe kuti iye pachake anoti chii tisarilaye nekudivi rimwe chete nekuti zvimwe zvatanzwa ndezvekuti mwana uyu paakangotanga kutaura zvaitika ndopatanga kunyarara kusataura saka toda kunonzwisisa kuti chii chaitika uye muvakidzani wacho kana ari amai aitendera zvinhu zvakadaro nemurume wavo havana here mwoyo wekubereka. Chini kuti tanzwa kuti manga muripo semwana musikana aibatsirwa hanzi avaibatsirwa vari 2 inini muchembere muripo saka kana manga musipo totodzikosekoamiririra kana kuti handiti murume wangu saka angabatsiri munhu ndisipo saka ndiye nditoripo ndichiona vanhu vanouya vachibatsirwa ndiona kuti munhu ari kubatsirwa asi pakuzobatsira kwemunhu nandizive nandisvikirwi handizive kuti zvavabatsira munhu svikiro ravo ravati batsira munhu sei kana kuti ravati zviri kuita sei nekuti handizvizive asi kuva somumiririri zvangu kuona vachibatsira vanhu vachivapa mishonga nendakatarisa. Inini muchembere pandine mubvunzo kuti tinoziva chivanhu chedu tinoti mudzimu unobuditswa kana kune vehama but matauriro azvo zviri kunzi musekuru akati hamufaniri kuudza vehama saka mudzimu ukabuda kusina vehama muchaturika sei? Asi nemiwo makazvitarisa ndofunga vanhu vazhinji chivanhu munochinzwisisa nekuchiziva pane munhu here angabuditsirwa mudzimu asina hama yake angofana nenini pano ini murume wangu andazvichiwana ini wangu mudzimu kutoti ubude anodedza hama yangu yomirira mudzimu yonzwa nekuti kana mudzimu ukabudiswa pasina munhu weukama tokuti inini murume wangu hasi history yangu yekumusha kwedu inini maizive history yemurume wangu takasangana mukuroorwa saka inini akaita mudzimu usingazikanwi nehama dzake ini ndoita mudzimu usingazikanwi nehama dzangu mudzimu une nguva yaunotaura zvinhu zvakadzika dzika nhoroondo yemumusha mangu murume wangu anopindura iri nhoroondo yemumusha mangu inini ndinokwanisa iri kupindura nhoroondo yemuyo izvozvi nhasi unosekuru akasvikirwa chaiyo chaiyo chirudzi chavo handichinzwi handitonzwi kuti vari kuti chii because handitaura chiputukisi saka kana vakasvikirwa vanoturikwirwa nani? inini handisati havasvikirwe mumba muchida kutiona kuti vanosvikirwa munotenda mumasango asi kana vari pano anongobatsira munhu
zvavanoudzwa nevakafa wavo vanenge vachiteva vanotaurana navo vachiudzwa munhu ane dambudziko rakati ndo zvandinoona. Ndakapedzisira kuona vachisvikirwa tiri kumayambara nekuti kana vachitosvikirwa kwacho hamutozvinzwisisi munoindi kana neniwo ndakatombovhunduka kuti ndochii because majambiro acho vanoita ndotoshaizwisisa kuti ndezvipi zviri kuitika. Saka ndakapedzisira kuona vachisvikirwa kumayambara. Panapa vasati vambosvikirwa asi vanhu vanotouya vachibatsirwa vakawandisa vachitoenda vachipona vachienda. Asi asandabvuna vachiita zvekujamba zvandinoona vachiita asati. Alright, asi mwanasikana akauya here kuzobatsira panapa? Mwanasikana akauya? Akauya ega akakumbira kuti abatsirwe. Mwana waye zvaakaita? Isusu taibva kumusika nyamando. Tichitobva kunotsvaga zvandaida. Ndobva tatosangana naye nemazai ake. Ina handina kumuziva kuti mwana weafa. Ndobva ivo sekuru vatoti mwana uyu dambudziko rainaro anoda kubatsirwa mwana nekuti acharasika njeri. Vobva vatotanga vamutsanangura kuti iwe mwana iwe ndaona dambudziko rako rakadai ndaona wazorasika njeri pamberi apo mwaka mudiki uri kuteera. Saka dai wakurumidza nekubatsirwa unoenda kuchechi akati bongo akandienda kumasowe. Ndanzi kana uchienda kumasowe ikoko batsirwa nekuti pamwaka mushomanana uri kuteera ndaona warasika njeri. Ina handina kumuziva munhu wake ndiye wandoziva kana ndikaona waine munhu wake ndomuziva. Ndobva paya vatoti unogara kupi? Kanzi ndinogara kwaVhera. Ndikati kwaVhera kuti noti ndinogara munyonga. Ndikati kwaVhera kupi? Ndinogara kwaVhera ndiri mwana wamai Julian mama. Ndoti uri mwana wamai Julian ndoziya Julian iwe ndandikuzivei. Ndobva dziwa yati mwana yangu wabatsirwa nekukurumidza nekuti mwana yanogona kurasika njeri. Vatomboti futi regai ndimusiye. Inione kubva ndatoti kana mwaona ane dambudziko madii kumubatsira kuti mai vake ndinoziya tinomboenda nawo kuchivanhu. Saka mukati mimaona kuti mwana yaruda kupenga kurasika njeri imobva mamusiya. Ndobva vakatoti ivo dai mai vake vangu varikwa ndavatsanangurira nekuri kubva dambudziko iri nekuti mwana uyu acharasika njeri. Ndobva ndatoti kana mamaona dambudziko madii mubatsira. Ndobva vatoti kana uchida kubatsirwa unozouya kumba ndikubatsire. Ndobva atouya. Ndosvika mumba umu maitiwe nevanhu vanga vakawanda. Vamwe vanobva kwa5 uko, vamwe vanogara kuseri uko, vamwe vanogara vanotengesa kuJermany asi vanogara mwanechiwa waitiwe mwe. Ndobva vatoti mwana uyu mangwana wacho azouya. Vangoita zvake zvekunge aivhunduka. Ndobva mai vaibva kwa5 ndovakatoti mwana uyu njere dzake dziraitirai. Ndobva ndatoti ndo zvacho zvaari kuda kubatsirwa nasekuru vakatozvitaura nesi kuti mwana uyu haana kugadzikana acharasika njeri. Ndobva vatonzi chidzisa gate rako boirisa mvura ndikunatirise gati. Ndobva atodzisa mvura yake kutanga. Ndatonatira gate rake mangwana ubva auya bva anatira gate rake. Tere chi3 haana kuzoya kugati akabva ati sekuru ini mukomana wangu abva afona ati ndiuye. Wakadzi waiwe iwe mwangu wakatomirawo gati vanhu vese waiwe mwaida kutoita magati awo waida kutonatira magati. Ndobva vatomutsura vakati iwe usati aenda kumurume nekuti handimama siyana nemurume uyu. Zvino kana waona kuti iwe watogezwa nhasi wakutomhanyira ndoda kuenda kumurume unoti mhepo dziya dzaikubata ndio dzakusuduruka murume akubva achichuka kuti ndine mukadzi iwe usamhanya kupi kunoenda kumba kwemurume uyaya. Gara utange wapedza gati wozoenda kumurume. Ndobva hanzi nhasi uno uri kuziya here kuti nekuti akatanga bvunonzi unobuda mvura here inonhuhwa kuzasi kwako vati hongu. Zvikanzi uri kuziya here kuti chii chiri kupa kudaro. Zvikanzi handizivi. Zvanzi isiki yauinaye wakapuhwa nemurume une varume wangani waunorara nawo akati ndine 1. Zvikanzi manje ndiye munhu ane siki yauri kuerera mvura iyi iri kunhuhwa kudai. Saka chiita kuti iwewe mukomana wako kana achikwanisa kubvuma kuuya kuzobatsirwa unonouya naye. Ndotanga ndabatsira iwe nemukomana wako monwa mishonga yesiki mese kuitira kuti siki irege kudii kuzoti iwo wanwa mvura woenda futi ikoko mukanorara mese unoramba uchikuwara. Ndobva vanhu vese vaivobva vatomuonesa mamunondokaona
watomunisa nza usaindomba pamukomana wako tanga wakupedza gati mangwana ndikupedzisa mangwana makuseni iwe mupindura kuti ndoya mangwana ukapedza gati kako mangwana makuseni wodi woenda vatoti oraiti vatoita seanzwisisa vabva pano tingane mazai yake ini ndini ndakatomuti inini Theuma mama wako kana vachinge vauya vazouya vandione ndivataure zvataurwezvi nekuti mangwana unozorasika njere dzacho pamwe unenge usina kunzwisisa kuti zvezviri kuitika uri mwana mudiki nekuti ndaimboenda nawo kumatare taifamba pamwe chete ndikati unouya wakauya uvaudzi vakurumidzi vadi vandibatsire vandivaudzi ubatsirwe saka ndakaona kuti mwana haana kunzwisisa chinonzi kubatsirwa ndikaunonge asina kuchinzwisisa kana kuti kunzwisisa chinoti kukosha kwegati raifanira dai akaripedza kuti mhepo idzi dzisuduruke ndakanonge asina kuzvinzwisisa haana kudzoka kugati rake rekupedzesera ndakatombomuka makuseni ndikabvunza ainotamba naye tati mwana uyu haana kuuya kuzopedzesa gati rake hindavo asati aenda kumukomana uyu vaya vaida kuuya kugati ravo vanga vauya wakatoti musikana uyu haana kuuya ndati anenge akatoenda kumurume wake haana kuuya vanhu vayabva vatoti mwana uyu ari right right ndati ari right mwana uyu but kana zviri zvinoda kutanga kuti arikuda kurasika njireka sekuti vakatwa nasekuru ndononge pamwe ndo zviri kumuvhiringa asi atori right haana kumboya kugati kuuya ndiwo kumaendera akangoita haana kudzoka ndozoona mai ati musuno wake hanzi mwana ari kurwara ari kuti akabatsirwa kunoka ari kuti ari kurwara ndobva ndangowabvunza kuti panobatsirwa vanhu vakawandisa maijiriya wakawandisa kuti mukavafonerwa kunzi vazukuru vanobatsirwa pano mukawaona apa nevanhu vakuru nevanhu vane madhigirii iye mwana wenyu haana kukudza here mwana wepemwakauya imimi pamakabva pamutara anokudza kuti mamhanda dzini charasika njere vakati ndakasvika apo kunge ari kutotanga warasika njere dzacho handina kunyatsowana nguva yekutaura naye asi iye akanditi hanzi zvanzi ndisauye namai ndobva kuti uchabvunza niye munhu achirwara munatoti nhai maijuriyeni ini ndokuti imi musauye ndaenda nemi kudare ndotoziva kuti imi munotoda zvechivanhu ini ndosaka ndakamuti iwe mwana uyo mai wako waripi akati wari pamutari ko hauna munhu mukuru here akati gogo wari kukei dziva wakatoti dedza gogo ndiwo varudze dare iri riri pauri iri ndiwo wataurire gogo wadi kuwadedza iye mwana akangopinda kuti nagogo ndakavatadzira ndikutauri navo takatadzirana chero pakangozouya mai wacho nagogo wacho wazouya ndakangowabvunza kuti mwana uyu akati handikwanisi kudedza gogo unoti gogo wacho wakati ndini gogo wake nata hanzi ndo gogo waiti handikwanisi kudedza inga mauya wani ndo maitikira akaita nyaya mwana iyi Okay, pakuedza kubatsira nasekuru yanga iri nyaya yegati everyday kwakusina zvinhu hapana chaipo akanga atonzi ndinokupa gari unopinda gati kusvika mai wako waumugosana nokuti vanokuona uchitomhanya but pawakatozvitaura ini hangu sauti dzimwe nguva nototiona nganoita ndikatoseka ndati mhanya kupiko kwamunotaura wakati hamusi kuona dari riri pamwana mwana yani dari rakakura mwana uyu arikuda kuraswa njere asi zvine wari kuda kuzviita kunyadziso pamwana uyu ini ndobva ndati amai wange zvavari kuuya rigaiti gozona mai wacho ndiwo vanozonzwisisa mwana yaifana kupinda gate rake ndobva apuwa mushonga wakapuwa wakanzi inwa wekugezi wesiki iyoyo ndobva ndo wakanzi ubva wanoya nemurume wako kana achibvuma munwe mushonga uyu mese zviri kunhuwa zvinopera izvi mwana uyu haana kumbozodzoka kana chauya pano mai wacho ndo wakatozoya vanaye wakatoti mai tinde mwana akati akabatsirwa asi njere dzake hadzisi kuita mushi ndobva wato zvinonetsa vanhu ukamutsanangurira anoita seasinganzwisisi pawakatoya pacho akatonzi nasekuru imheko dzakangosimuka asi mwana uyu anotopora ndita raitozvo asi munoramba muchiuya naye nhasi vakapuwa mishonga yakapuwa endai munomupfungaidzira hembe yake muchitaura kuti munhu akaita izvi ngazvifumuke pamwana wangu mowacha hembe iyi moita zvamunoita momunatirisa mushonga modai mopota muchiuya naye tichiona kuti dambudziko rake rapapi nokuti zvichaita zvichita mukambijana mbijana zvichita mbijana mozoona anobengenuka achaita raiti havana kumbodzoka takatoenda kuchegutuku nhamo tikatodzoka tikabvunza maijireni akamboya here nemwana akati haana katoti nhasi ndokwazonditi ndauzoona maijiriyeni vanenge vanga vasipo vanenge vanenge vangu vakaenda ndati saka vachauya
saka zvinonetsa ndinzwisise kuti pachona paunenge wanzi mwana anoita right mupote muchena ndichimubatsira iwo hamauyi saka toenda kuchegutu kunhamo tanangoita 2 days rechi3 tatadzoka ndikatosvika bvunza maijireni wangu uya here vakati ndikangobva mwana nditi ana tatasaka pamwe araita anani saka apa mukuru yauti mwana uyu achiuya kwamuri manga maona dare rekuti pamberi apo angarasika atyei ndo mataurirwo akatoitwa nasekuru wacho ende paitoone vanhu vanga varipo vamwe vakomana so vanototengesa mibhedha kwazasa achitomutaura kuti iwe mwana ibatsirwa nekukurumidza iwe akati muti une varume wangani akati ndine 1 akati batsirwa nekukurumidza unogona kurasika njeri vadinini munoziva ndandisina kutomuziva kuti mwana uyu ndewamai avadozi ava ndinovaziva nemusikana womudiki saka paakazonzi unogara kupi mwana uyu akati kwavhera ndokona kamubvunzati kwavhera kupi ini ndogara mwavhera ndikuziveni ndobvatoti mama mundiziveni inga ndiri mwana wamaijiriyeni wani ndikati uri mwana we ndiwetsawo mananzi hongu ndikati saka ina ndikuzive kana usina jiriyeni ndinoziva jiriyeni chete ndiyo ndakanyanya kujaira ndodarira akatobatirwa iroro ndakatomunzwawo ndega tsitsi ndikati dai mubatsire itai kuti auye mumubatsire ozi ava ndaivaziva ava munhu wekutoziva ndajara tongoziva saka kureva kuti mishonga yakapiwa yanga iri yekubatsiridzwa pasiki yanga isiri kuindirana nezve ayo zvekurasika ndikera akanzipinda gati timbotaramutsa mhepo iyoyo kusvika mai wako wauya imbopinda gati mhepo imbosuduruka kana mai wako wauya unotengerwa huku chena nemutsvairo nehembe dzakasakara nechipfeko chako chemukati wouya nacho ndobvisa mhepo iyi toita kuti mhepo iri kunyangira iyi iende pahuku zvoenda kunoraswa kumvura akati mama wangu ana yachipiri kana mai vakauya vakavaudzawo vawangonyararawo kana vamheno asi ndinoziva vachimboitawo zvechiona ndakashaya kuti vakatadza kunzwisisa here kuti dare zviri kunzi chii kana kuti nyaya yakamira sei ndakatadza kuzviziva ndatotombofungira kuti wakauya futi ndakatozowaona watozouya mai wacho ndikati vagatondibvunza iva ndatovataurira pawaenda ende havana kumbondati mwana ari kurwara wakatozodzoka naye achitorwara ipapa achirwara vakati maijiriyeni pandakauya naye paya zvazvichitotanga maitinto ndati ko mungadi kundiudza kuti mwana yarurasika njeri ende makagarirei nguva yese ndodari racho raanga abatirwa imusivo ndodai makangoya makatondiudza kuti maitindo zviri kudai ndakatokudza kuti maijiriyeni itaiso nekuti mwana yakanga azviudzwa ndozvakamunga zvamunzi apindire gati ino hana kuya zvichireve here mushevere kuti dai kana kuti nhasi mwana uyu akaramba achiuya kupedzisandozvavakaudzwa kuti mwana uyu ane zviri kuitika paari zvine munhu ari kuti zviita asi dambudziko iri ndinoripedza asi ini kana ndaripedza ndinodzosera hondo kumuridzi ari kuiita saka ivo kana vagara zvinoreva kuti pamwe unenge wasingaiti kuti hondo yadzokere kupi kumuridzi zvichida pamwe wakuti mwana wangu apengeswa nen'anga isvikire zvikureva kuti munhu akonzeresa izvozvo ari kumhuri kwemwana because ndambonzwa muchata akati nambuya havasi kuwirirana ndo mashoko ake akadaira ini mbuya wazouya mumba umu ndakazvibvunza ndati imimi gogo makakanganisira neine mwana uyu akaramba kukudedzai mwana uyu aine dambudziko ranga ranzitoda munhu mukuru akati gogo handina kukwanisa kuwadedza kuti takatadzirana makatadzirwei gogo akapindura kuti inini handina hangu chandingaziva asi chandinongopindura ndechekuti amai vevana ava ndiwo vaiudza vana ava kuti ndakashata asi nhasi uno wakundifonera nekuti mwana arwara saka zvakabva zvanotondinetsa kuti ko mbuya vari kudaira kudai vachidairawo mashoko ava mwana waitiwo gogo ndakavatadzira ndakabvunza ivo mai vacho ko mwana uyu makatadzirwei naye maijiriyeni mwana akatadzira chii gogo nekuti gogo uyu akaramba wadedza ava wanzi dedzai gogo wauye tikuitire dare rako paine munhu mukuru akati gogo ndakavatadzira maijiriyeni vacho akangodaira kuti ina handingazive nekuti handitozivi kana gogo vacho vanondita kuti mwana akatadzira saka kana naiwo wakadaira kuti ndozvaari ngotaura ngoti ndakatadzira gogo
saka inini nguva ndozotora kuti tanga mwe njere dzake dziri kudii dziri kutendera saka anenge ndakatadzira gogo kana kuti chii chiri kuitika ndakazvishayiwa saka anogona kuti ndakaputa foja ndikadii anogona kutaura zvinhu zvakawandisa nekuti munhu ari kurwara pamwe pacho mozoona kuti vanhu vanozotopesera watotadza kuirana nekuti munhu ari kurwara ndanzwa muchitsanangura kuti kuno kwakangoya akaitira zvemagate zvikanzi zvimwe anozoitira mai vauya kana kuti auya nemunhu mukuru asi ipo pari kunzi akauya nemishonga yanga auya nayo imwe yekubikira poriji imwe ndiyo imwe chete yakangopuhwa mai wacho hawana kupuhwa here mushonga wachimi kunzi bikirai mwana weporiji hausiwo mushonga umwe chete romukupuhwemi kuti vakubvunza pekutanga mishonga mushonga mumwe chete wesiki unopuhwa munhu kubika poriji nekunwa zvakangomana nezvezvinhu asi endai munodedza mukomana ari apo akaita siki apo mumubvunza kuti wakapuhwa mushonga aripo kana anaenda ndodedza wedhi kana ari mumubvunza kuti wakapuhwa mushonga wakaita sei poriji nekunwasaka takauya pamamushomuka weporiji nesiki pamukapokurapa izvezvesiki chirwere chiri pamaijiriyeni mwana wemusake munhu kuti mwana anopuhwa mushonga unotangira une paunotangira munopuhwa mushonga andi makapuhwa muka makanzi wacha hembe nekufungaidzira nekuwacha hembe yake nekudii isusu patakauya takauya chiti mwana agadzirika aite adzokere kuita mwana zvaanga ari izvi mukati izvi munozvikwanisa mwana kuti aite zvakanaka mwana anga atovhiringika munopuhwa mushonga wekubika wekufungaidza mumba mushonga mushonga umwe chete unongopuhwa munhu wekuti kana matonzenda unonwa nyangwe ini pano ndinongonzirwa mushonga uyu hausiyani kuti rine gaba rinozopuhwa umwe munhu anobva kusouth nerinopuhwa munhu ari mushonga umwe chete wekunwa wekufungaidzira newekudii ivoyo makatopuhwa makanzi amupei poriji nekunwa mvura ndiwo mushonga wakangopuhwa weti zvichireva kuti mwana ari pastage pairi izvezvi anogona here kudzoka kuna sekuru oita zvinhu negwara according to kubatsira kwasekuru anodzokera here pakuita normal chaizvo pane mwana vaya pana achisungwa ini handisi ndiri kupembedza sekuru nekuti zviri pana sekuru hazvisi pandiri ende zvinoshandisa sekuru ane zvandoshandisa ini ndiri kutaura through kuona pandakaita vachibatsira vamwe vanhu vanenge vatoya vakasungwa netambo kutonzi munhu hazvisi kuita pane mwana akabva pa5 apo mukomana ne16 years akaya pano mai vacho nababa vacho vachiti mwana uyu zvatotishamisa nekuti akatanga kudonha aine 3 months dzekuberekwa achiita sepfari kuchikoro haendi izvi ane 17 years mwana uyu kutoireti haendi haiti weti haiti tsvina asi chikafu anodya zvekuti zvandakaona nemadziso angu wakatanga kumurapa mwana iyeye akatanga kuenda kutoireti akabva pakuenda kutoireti akatanga kuita tsvina neweti akatanga mai wacho nababa vacho pakazoya radhei rechifuro vakatoti mwana uyu anotosekesa zvaanoita hanzi tatobuda mumba toti kwamuri kuenda kwasekuru mukunosvika sekuru kusina saka akutoita sechipambo here chinoprofita zveshuwa takasvika pano musi pano akutoita kunge chichi hanhani zvinomuratidza kana tikada kuenda kunobatsirwa kumapostori ndoita kuti mupostori hapana zvamuri kutoendera handikori kuyeini handiite asi mwana yakatorapwa pano kutaura kuno havasati vambodzoka naye nofunga ane 2 weeks vabva naye pano asati adzoka pano kuti tizive kuti zvaramba achida nokuti vakati kana taona aramba achidaro tinodzoka mukaona vanhu vagara kumba kwakura kuti vanhu vaona chenji pamwana wavo asi akauya achisungwa netambo apa ndandichida kubvunza kuti let's say mangwana totanga kuuya even izvezvi manheru totanga kuuya naThelma sekuru achine chido here chekuenderera echibatsira Thelma zviri kuitika izvi zvabva zvamviringa wanogona kumubatsira ende zvinonge zvichitora nguva yakareba sei kuti tione machenji ndigoni kupapindura nekuti zvakudaiwo sekuru nokuti mataurire anenge aitwa vanhu vachida kusvibisa munhu saizvozvo munhu anogona kuti nina handichakwanisi kana kuti anogona kuti siyai ndimurapi asi ndichivaziva hangu asati ndamboona nemwoyo wekuti
munhu yanoramwa munhu. Saka ipapo zvaakavariyo kuti vachati here regai ndirame ndichimubatsira sekuti mwana nekuti pekutanga ndo wakamunzwira tsitsi. Ina handina mhepo dzinonzwa tsitsi. Ina handina mweya unonzwa tsitsi. Zvodai inini hangu ndakanga ndirini ini. Ndakangoramba ndakashinga nditi ndomirira mai vako asi uyewo nerimwe divi ini ndindakatozonzwa tsitsi futi. Ndikati mubatsirei mai vake ndinowadi. Namati mwana ruda rasikandyere zveshuwa mubatsirei mai vake ndovaziva. Nekuti iwo sekuru munhu munyuwani kunoko vanga asingagari kuno. Saka ini ndotaura kuti mubatsirei nekuti mai vake ndinovaziva. Kana vazouya ndinovataura kuti maijireni pamwana uyu pakanzi nekudai nekudai nekudai. Saka chitsvagai zvakati nezvakati zvakanzi zviri kudiwa paari mwana wenyu adi abatsirwe. Ndatoraikafamba naini amurezosvika apo kuzi akauya mwana ndivumbo namurezosvika kumberi achinondikisa masi yake akatoti achitotauroti ndafonera mama watuati nabva wafona kusekutanga wadaira foni ndikafona kusvika chitu ndikavakazondifonera varivo ndomadedza kuti mama akaura kuya aitoti ini mama ndidasei ini mama ngudhurowacha asi indatokuza koza mama ake ndowaziva ndivandovaziva ubakani choti asi mama kwandi vanotozvifarira wiri iye mama wanaka kuti munhu anozvifarira dai kunzi mama upi wanoita kamwe kuti mapenda kostika taiti iye akati mama wanaka kusarudza pandiri najileni nevamwe vana ini havanyanyi kundiranoti andafana teti dai kunzi zvotepa daitotepa akati anzi nini mama wangu havanyanyi kuda pamwe ndopadzanga dzichitanga kuti sezvo iwe nekuti imwe nguva unogona kuda mashoko akataurwa nemwana uyu pamwe ipopa yekuti uya kwakara dzava dzichitotanga kuti imi mwana mune musingaone nemaziso mune musingaone nemaziso enyu enyama kuti chii chiri kuitika pamunhu makajaira kuona munhu unofunga kuti mashoko akadaro mashoko angadai achitaurira uyu here kutaura zvamai kuti mai havandide saka kuri kuti ava vakanga vaona vakangwa kuti mwana njere dziri kudii asi isu nekusaiona tine chitoti munhu ari kudii ari kufamba achitoenda kwaari kuenda nekuti zvaingambozvitaura zvokuti hanzi inini mai vanga wandide mwana akabarwa anoona seti mai hawandide initi ndakakubara vanhu vaive mudare kuti izvozvizvi ndikafonera mumwe mukadzi chihero wepa5 uko ndikafonera mai woko anonzi mai mobhi ndikafonera mai wokujamba anonzi mai rakambobva anondokutaura kuti asi takazvirwa pano pamboti mwana uyu muriatsozvona kuti musi wacho wekutanga achikuchidza ngati vanhu vakatorairaiti vozaita kakuti akagara ainzwa kakuvhunduka mukamutaudza zviya zvinhu oita kakuvhunduka ndo zvinhu zvakapa kuti nediona mwoyo wangu sekuti ndiri mai wakabara ndakati dziva batsirai mwana uyu nekuti mai wake ndinodii ndinowaziva ndosaka tauya kwamuri because imwe information yese yamatiudza changa tisina mbobvira tazviziva besides kuti maissues mafamily issues avo inini mataura kuti muna tsitsi dzakanyanya asi tinoziva kuti mune mwoyo wekubereka mwana akauya anokwanisa here kubatsirika nekuti kuti tichitarisa kudivi ramai ava munoziva kuti chero neniwo ndikangoerekana zvadai handitore nguva yekubatanidza kuti ndifunge tikutosvika dai zvanga zviri zvimwe zvichitaura kuti tanzwa kuti muchembere namai varovana nekuti so ndinotokasika kubviringidzika ndotadza kuzvikontrola asi nyaya dzichidzoka pakuzvisisika pakubatanidzwa patinenge takutoona kuti maybe zvinogona ndo zvakadai naivo amai vanogona kutanga kubatanidza kuzvisisa kuti vo apa voso saka kuti zvimwe zvinhu zvavanga vachivigirwa nemwana vanogona ngekutanga vasingazoti mwana nesiti zvezvi vakutoona saka mwana mukufamba kwake yange iri nhau yekuda kugadzirisa pamwe maybe nehasha dzavainadzo pamwe mwana anga achitadza kusununguka kuti awane kufamba namai achibatsirwa asvika pakutiza kufamba ega kunzvenga vanhu vachireva kuti mwana anochiyamai unonditya chii ndakakubereka mama inini ndototya mai vangu pane zvimwe zvinhu zvinotyisa kana mwana asikana wenyika anogona anoita musikanzwa yake ega nditi ochizoita chinhu chaawana oti ndakutya kunza mama saka wofa here ingoshinga sekushinga kwaoneka wakaita kutamba nevakomana because hatizoti mai vaifarira here kumurume kwaanga ari nekuti kwekuti anga anzi murume anga anetsana nemurume chochera saka ndokuuya kwaakaita kuno ndokutanga kufamba obvious paunouya nenge uchifambira imba ndochinje kutanga zvimwe wozofambidzana
tisingatarisa futi matambudziko aita kuti nemurume wake futi vanetsana hatizivi because futi unogona kunzi nemurume anzi nhau yembereko inhau yekuti pamwe kwaranga kuona vamwe vakomana pamwe inenge futi mhepo iri kubva kumisha munoziva zvinhu zvacho saka kuti uzvibatanidze anenge akuedzawo kubatanidza semwana ende pakutaura hatauri chokwadi anotaura zvake kuti zvinake munhu wese anotaura madivi ake kuti asi mama wake anowatye ndichifamba namaidhirena ndimboni ari munhu akaoma handingoni ari munhu akaoma kuti ndingatya mai vangu kuti mama kumurume kuye kwendakagara kuye ndakubuda zvinhu zviri kunhuwa zvindisingachanzwisisi kuti zviri kufamba sei mai wako wakakubereka saka ukanyara mai wako uri kuda kufa here unoudza handi matambudziko evanhu sekuru ndidziva munotikumbirira kuna dziva kuti napakuruta isazvanza dai vabatsira mwana titauya nokumbira regero toisa zvanza kuna sekuru kuti vakondinye kuti batsirira chinyi mwana isusu takukumbira kuna gogo watisvitsiri ini nekusvitsa ndagara ndinosvitsa asi chinhu chandaa kutoshamisa ndechekutaurwa namai wacho kuti ndiri kuenda kumapostori asi wakauya mumba muna gogomo wakaudza kunzi ndiri kukupa izvi zvandakupa izvi handiti kana ndikupai zvinhu zvangu izvi itai 3 days maona zviine chenji kana kuti zvadii munoramba muchidzoka imi makamboona munhu anorasika njere motomubatsira nhasi dzotoodzoke kana nhasi motomuona akupfeka hembe akugeza akudya sadzi muna mutaura kuti munhu iye anenge achibatsira zvezvitogara nasekuru asi hapasi pese patinoita bonde nasekuru kuti panapa sekuru anotaura kuti tibatsire vanhu vachiyambuka pamwe pacho tinoza tinogona kuti tamwedzi kunge tisiri kurume nemukadzi panopamba takatarisana vachita kuti inini handidi zvekuti ndichibatsirawo vanhu ndine ndichiramba ndisangana nemukadzi zvinondisvibisira matare pamwe pacho togara mwedzi wati moyo wako wamuchongonzi usanoushandisa uchiita zvemurume 2 days dzinokunonokera chete kuti ushandise mushonga wako wombosendeka murume wako mukadzi wombomisa uko moita zvemushonganyu kana maona zvinhu zvemi zvaita modini mokontinya nebonde renyu musikana anofanira kumbosvika kuchipatara kuti vanyatso vati dare rinofanira kupera nasekuru halo makuya here hello makuya here mababi alright pana vanhu vangu vakumirirai alright pana vanhu vangu vakakumirirai irivo tichitarisa urwere hwemwana nokuti anogona kunge anga anesika zvaanga achisangana nazvo anga achimbokutaurirai samai here ina handisingazvizivi zvekuti anesika kana ane dambudziko radaro asinombobvira ndazviziva chero dambudziko zvokuitika mumba yake angasiri kukutaurira even dambudziko rokunzi zvembereko angasiri kukutaurirai aiwa zvembereko izvi ndozviziva but zvekuti zvekusagadzikana zvakanaka pakusagarisana nemurume wake panhau yekuti munhu weutano asi zvechikafu kugara kwacho kutambura ndozvimwe zvaaingotaurawo iye akashanda anotenga kana murume akashanda haazotengi asi mari anogwa inayo saka ndokuuya kwaakati kungoita achitaura dambudziko rake achindiudza zvichireva kuti haana kukuudzai kuti vakanetsana nemurume havana inazvo kuti kunetsana angotaura kuti mama indadzoka ndaakumba saka enda ndatowo padhuze nekuuyawo saka ndakabva nangokuti uchimira ndiri kuuya ndandapadyo nekutongouya baba vevana vari kupi baba vavana kusaura muri mese aiwa takasiyana ko ambuya sei vasiri kuenderana nemwana ini zvekuti ambuya hawirirani izvo handizvisivi imimi naambuya vevana munodyidzana munototaura nese totaura tese hama dzinodikanwa ndoka chirongwa chatanga tinacho ndonhau yanga iripo ndofunga manzwaka tasvika kapamba pasekuru asi nenhau yekuti sekuru vanga vachiitawo zvinhu zvavo hatina kuvawana hanzi vabuda asi tagona kuona pana muchemberi vanga vachitaura mamwe mativi kana kuti imwe information yatanga tisina
ndofunga chera tatoita mibvunzo yakawanda kudarika mhinduro kuti nyaya dzacho tidzibatanidze. Ndofunga manzwa zvanga zvichitaura. Chera mazvinzwa sei? Mule Zimbabwe ngiyathemba lizibonele, ngiyathemba lizizwele. Ekuqaliseni kade sisizwa enye indaba kwelinye side safika ngapha njengabantu benyama esingaboniyo sagcina sesizwisisa ngesikuzwayo okukhulunywa ngabantu nothokomoya. So kulelinye icela ngikwazi ukuthi Mlina Mule Zimbabwe likuthethe njani ngoba kuthiwa umntwana wayelesiki wabuya wancediswa. Ngokuzwa kwethu kuthiwa umntwana wathe siyayenda kayendanga kahle kalotsholwanga kahle wenza lokhana ukuthi ehambe emfaneni ehambe ejaheni engakhulumanga. So sazibuza ukuthi engakhuluma na ukuthi mama sengilesiki yena ehambe engakhulumanga kahle. So angikwazi ukuthi Mule Zimbabwe lina likubona njani but thina ngiphelelwa amathi. Nawo iri kutaurika madzinodiwa ndeyekuti hanzi mwana matauriro aita Muchembera hanzi mwana akawanzi ukasabatsirwa unogona kurasika njere pamberi apo. Zvisinei mwana nekubatsirwa kwaakaitwa achibva hanzi zvekare ane siki. Ipapo paita kubatana kwenyaya dzatisati takunyatsonzwisisa kuti tingadzipatsanura sei nekuti hanzi panhau yesiki ndopaakanzi asarare nemurume. Paakarara nemurume ndopaakatanga kunozvimba zvichidaro. Then panhau yekurasika njere zviri kunzi akanzi iwewe une dare rekurasika njere. Ukasabatsirwa nekukasika zvinogona kuitika. Saka ivo vari kutsanangura kuti pamwe ndo kutorasika njere kwaakuita nekuti iye akabva rasa tingati kusiya dare kurega kuzadzikisa zvaangaudzwa kurara nemurume zvakawanda. Asi chimwe chinhu chatanzwisisa nhasi ndechekuti mwana uyu mukuzofamba kwake nekuti tanzwa kuti hanzi mwana aiti hanzi ndisaudze amai kuti ndiri kubatsirwa kana kuti usaudze mumwe munhu kuti uri kubatsirwa. Asi panapa kudivire kwana Muchembera wakutaura kuti mwana pachake aiti iye namai avawirirane avatodyidzane zvekuti akaudza mai zvinogona kushata. Pamwe mai havadi kuti aende ikoko mai vanotogona kupopota. Saka ndosaka akaita kubirira achienda kakunobatsirwa kuti agadzirise nekuti kumashure hanzi zvinozvo akasiya imba like hanzi vanga vanetsana nemurume. Amai vari kuti vanga vasati vanzwa kuti hanzi akanetsana nemurume chii chakaitika. Saka inini sekufunga kwangu ndona kunge mwana angakuenda kunoedza kubatsira nekuti anogona kunge kumashure zvisina kufamba zvakanaka tingati maybe mumarriage akwedza kuti agadzise sezvo kuti anochema kakuna mai anoziva kuti ndakapara mhosva kumashure kuti ndinotangidza regai ndimboedza kufamba kuti ndibatsirike. Asi mukufamba ndopa zvazovhiringidzika. Saka nenhau yekuti relationship yake nemubereki wake yange isina kumira zvakanaka. Saka pane nyaya chimwe chinhu chera ndofunga tingada futi kuzonzwa sekuru tinyatsonzwa kozi Muchembera ati inini hangu kuti nditaure zvakawanda Ongo ndinobatsira sekuru asi handisiri muridzi wedare ndingatsanangure zvimwe zvinhu zvandisingazive. Saka zvinoda ivo sekuru mbune vachitsanangura kuti chii chakaitika mwana zvakafamba sei. Bengithanda ukuxolisa kakhulu Mule Zimbabwe. Ngiyathemba ukuthi ngesikhathi khuluma ugogo kade kungafakwanga kahle lathi siphuma ngendlela ezingekho right siyenze okokutshontshela because kade singavunyelwanga. So sikhuluma kanje sitshontshelile Mule Zimbabwe lisixolisa yaxolisa kakhulu. Asi ndofunga zvataita nhasi sezvo tapinda mudunhu revanhu tatanga kakusvika pana sabhuku asi tawana tasangana namama sabhuku vachinzi vari kumhanya senguva yatiri inoika vana vasi kubatika vari kumbomhanyidzana kuti vambofambira nyaya dzacho. Saka asi vati aiwa munogona kuenderera mberi henyu munotaura nemhuri monzwa kuti zvakamira sei. Isusu tikawana mukana zvekare tichanotaura nasabhuku kana vasununguka tonzwa kuti nyaya iyi payakasvika kwavari vakazvitambira sei vakainzwawo sei. Kuphela nxa ufike emzini wabantu uyaqala ukhulumisa ubaba wangikhona ukhulumisa abakhulu ubusubuya ke usukhuluma labantwana. So siqale saya kusabhuku sabhuku wathi hayi sathola kulomkakhe umkakhe wathi hayi ubaba uphumile usagijimisa phela yakwazi isikhathi esikusokuthi isikhathi siphi
kodwa singakwanisa ukuthi kuhlala angamalanga even kusasa sakwanisa ukuthi sibele sizwe ukuthi kwahamba njani, siphinde sikhulume futhi lokukhulu ukuthi kanti kwahamba njani. Uzakwanisa yini ukucontinue enceda umzukulu kumbe sokuphelele khona. Nekuti panguva dzakadaishira pane pakutodaka kuti aiwa kamokumbirira kana pachinge pakanganisikwa panogona kunge paita kusanzwisisana ipapo. Saka zvine zvauda kuti kana vanga vachibata dare ravo vokumbirwa tonzwa kuti ivo vari kuti chive vanogona here kunzi vakumbirwe mwana apore, nekuti tinoziva kuti hongu vabereki tine nhau dzedu, ambuya havawirirane nemwana, mbuya namai havawirirane, mbuya vakazodi, asi apa takutarisa mwana, upenyu hwemwana, nekuti isusu futi zvaita kuti timhanye inhau yekuti amai vanga vachichema situation yacho munhu akazofa neso Drewmas media sezvo tichibatsira vanhu zvinozonzeka kuna Drewmas nga ndakafona 1 mwana asvika pakushandisa, tasvika panzvimbo kuti tinze kuti zvakamira sei, asi sezvazviri tichaedza nepese kunzwa kuti sekuru vati chii mwana asei zvapapi. Njengazonke izikhathi lingakhohlwa ukusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.